Right, munoziva kuti vazukuru, kana ndichitaura ndoda kuti mubatisise, mundinzwe, mundinzwisise. Mubatisise izwi rimwe nerimwe randinenge ndataura. Ndini sekuru vachona ndofanira kutoti dzimwe dzenyaya tinge tichidzitaurawo. Because tikarega kudzitaura dzinozoita sedzinenge dzisina basa kana dzisiri kuitika asi zvichitoitika. Handiti? Inzwaika, isusu pataikura taiva nevavakidzani vedu panharaunda yataikurira. Patakakurira. So nevavakidzani vedu ava vaivawo nevana vemizero yedu. So zvaiitika ndezvokuti taipota tichinokwata kumba kwavo. Vanawo vavo vachiuyawo vachimbokwata kumba kwedu, kukwata. Manzwa ndashandisa varire kuti kudi kukwata. Kwete kugara, asi taingonokwata. Kukwata kureva kuti tinongosvikawo tongodyawo 1 meal. Ivo vombouyawo vodyawo 1 meal. Panga pasina chakaipa, zvaitofamba zvakanaka, zvichifamba zvakanaka zvakadaro. Ndoti uteererese nyaya yandataura nditi. Right, kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you to mzukuru hapana chekumirira, subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell. Whenever I upload a video, you will be notified. Right, ndapfeka bhachi reusekuru panguva ino ramakandipfekedza. Zvino ndodii, ndotongoripfeka, ndotongoti pese nekunopisa, ndotongoramba ndinaro. Rinonetsa kukurura, kunyangwe ndikadzirwa naro sei, kunyangwe ndikapiswa naro sei, ndinotongoramba ndiine vazukuru vangu ndakapfeka. Inzwaika vazukuru, pabva paitawo imwe nyaya iri kutenderera, nyaya iyi ndakaona 300 and something tweets yayo. Handiti, kana kuti dingindira riri kutenderera. So dingindira iri idingindira rakainitiatwa kana kuti rakatangwa nema-politicians, nema-artist kunyika yeSouth Africa. Vanova ivo vavakidzani vedu. Handiti? So now vavakidzani vedu, ma-politicians, nema-artist, kureva kuti ma-musicians, ma-actors. Handiti? KuSouth Africa vasvikawo pavatangawo dingindira rinonzi iro Zimbabwean Lives Matters. Handiti? Zimbabwean Lives Matter. Yes, Zimbabwe Lives Matter. Chirungu changu batanidzwa ipapo. Iyi hashtag iyo yabva yatoiswa yakanzi Zimbabwean Lives Matter. Matters. Ndizvo. So zvichirevei, rega tidzokere kuchishona chedu. Isusu chishona ndochatoziva. Sinongoreva chete kuti upenyu hwevana veZimbabwe hwakakosha. Ndeupi muZimbabwean nhasi anoti upenyu hwemumaZimbabweans hauna kukosha, asi munze ruoko ati dufu. MuZimbabwean anoti upenyu hwangu newe muzukuru hauna kukosha, ngaati kofo. Upenyu hwedu hwakakosha wazukuru. Inzwaika nyaya iyi yatangwa yakataurwa naJulius Malema we-Economic Freedom Fighters. Handiti, president webato rinonzi iro Economic Freedom Fighters yakataurwa zvakare na former president webato rinonzi iro Democratic Alliance weSouth Africa zvakare anonzi Mmusi Maimane kuCape Town uko. Right, kukabva kwataurwa zvakare nemukomana muimbi watinoziva anonzi iye Cassper Nyovest. Handiti? Yakataurwa zvakare neanonzi Zex, ataurwa nema-artist akawanda ekuSouth Africa. Kureva kuti zvoni ukaona muchigarisana nevavakidzani, ukaona muchienda muchinokwata kumba kwavo, vana vepo vakasvika pakuona kuti imimi kukwata kwenyu kunenge kwanyanya, vozosvika pavanoitawo mubvunzo kuti sei kumba kwenyu imimi musiri kudya zvakanyanya, muri kuuya kuzodya panapa? Why? Remember kuti South Africa neZimbabwe kare kuma-1990s chakuti 1980s, Zimbabwe, ma-South African, they used to come to Zimbabwe. They used to come to Zimbabwe vachitozowanawo zvavaiwana. Ende maZimbabweans anga asingaende kunogara kuSouth Africa.
mazimbabweans aenda isu ana mai vedu vairuka madhoiri vachienda kunotengesa madhoiri, votengesa madhoiri avo vodzoka kumba. Kwakanga kusina munhu aenda unogara kuSouth Africa, kwakanga kusina munhu aenda abroad. Taingoenda kunokwata, ndokukwata kwandiri kureva tichidzoka kumba. But ukaona takuenda kuti aiwa kwatiri kukwata takunogara akoka patoshata, pashata vazukuru. So ndiri kuda kuti kudiko, ndiri kuti zvoni vavakidzani vedu vakuti aiwa ngatichiongororai kuti zvoni chakusakisa chakonzeresa kuti zvoni muzimbabweni auye kuzogara kunoku instead ekuti anogara kumba kwavo chii. Nekuti upenyu hwemuzimbabweni nahwo hwakakosha. Zimbabwean lives matters vazukuru, hwakakosha nahwo. Upenyu hwedu isu semazimbabweni hwakakosha. So ndopavatangawo initiative yekuti hashtag yavatangawo yekuti zvoni Zimbabwean lives matter, Zimbabwean lives matter. So ndochandangoti ndiuye nacho vazukuru chiri kutenderera zviri kuitika mumastreet esocial media kuti aiwa depapi pakakanganisika panoda kuti pagadziriswe. Wangoriwo mubvunzo, ukaona vavakidza vakusvikawo pavakunzwa tsitsi kuti aiwa izvi zvanyanya. Ko isusuwo mazimbabweans what are we doing? Tongorelaxa here isusu tirisu tine hondo iri kurwiwa. So ngatidiniwo, let's do something. Maartist edu muripiko chenyu kungouya muchingonererwa muchiita show off. Munozwa kuti hapana chinhu chinorwadza sekuti zvoni tine vanhu vakadzidza vari muZimbabwe, tine vanhu vane potential yekuita mari, but nekuda kwemamiriro ezvinhu havasi kukwanisa kunge vari vanoita zvinobatika. So mubvunzo wangu ndokuti iwe semuZimbabweni uchaitei zvatatangirwawo kunzwirwawo tsitsi kwatiri kuitwa nevavakidzani vedu. Ndochandangoti ndingotaurawo matwitter, handidi kunyanyotaurisa, ndosanga ndava ndiri kuisa matwitter ichona kuti mungozviverengera mega zvanyorwa nevamwe izvi. Handiti ndochandangoti ndiuye nacho vazukuru. Taneta nekukwata. Unozva nyange ukaenda ukanodya panext door ukaguta, hazvikuite mwana wekwamoyo izvozvo. Uri kwadziva chete ana mai vangu. Handiti? So tisakanganwe vazukuru, tisakanganwe kuti kumba kwedu kumba. There is no place like home. Ndochandangoti ndiuye nacho sasekuru vevanhu. So tingowanawo zvekutaura panyaya iri kuitika, nyaya iri kutenderera mumastreet esocial media. Much love.